Sangana kwatuta zvikara muri Zimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya news updates edzinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pachena. Vano vadikani pano news updates zvinhu zvichipisa mumastreets esocial media. So usasarire muri Zimbabwe, tena on the notification bell patinodzoka uoneke uchipiwa maupdates ese. Muri Zimbabwe ndaenda kubatira nyaya yekuputika kwaita sewage mutauni muHarare muri Zimbabwe. Zvinhu zvinomira zvakanaka muno muZimbabwe. Ndachikumbira kutora zvanofunga mucomment section below maringe nechiitiko ichi muri Zimbabwe. Enjoy this video and please don't forget to comment wotodzawo mafungiro ako maringe nezvaitika, and please don't forget to share nevadikani vamwe veZimbabwe kuti vaone zvikuitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Enjoy this video. Mashura. Muri Zimbabwe, second update read ndiri murume airamba kusungirwa mutero wemusic, mutero weradhiyo muri Zimbabwe. Panyaya iyi handina zvakwanda zvekutaura, ndaida kuti mungozvinzira mega vachizvitaurira vachipikisana nemunhu weVID. Enjoy this video. Wadi? But undimise koramba uri pafoni. Sorry mda. Mamisira mutero weradhiyo. Waita sei? Haupo. Saka uda unzuterera. Iwe. Usati wakutererwa. Usati wa mutemo baba. Hakuna mutemo. Hakuna mutemo unondimanikidza kuisa mutero weradhiyo. Uriko. Kana uripo ndipeka tiketi. Uripo mutemo. Ndipei tiketi. Ndipei tiketi. Usati wa mutemo. Aipo. It's still being debated in parliament. No. Asati zvakusungisa. Iri kudebate in parliament yekuti pamunonotera. Kana zvakusungisa ndipei tiketi. Nemdara, inda musingagona zvinini. Ndozvinisipira chi? Ndozvinisipira chi when I know my rights? Right yenyu kuita sei? Ndati hakuna mutemo baba unondi huko unondimanikidzwa nditenge radio license ezvinezvi. Kana wavako uripo handiti. Kana wavako alright. Kana wavako mutemo uri kuda kungopaswa chete. Hausati wapasiswa. Mira ndikudzei kana inda muchimhanya chiko chaunondiudza. Tinofamba paroad apa every day baba ndiudze. Ndinokuudzai kana mumbunzwa. Mutemo chete usati wapasiswa izvi ndowekuti pamunonoteerera vehicle license neinsurance paper. Handiti hamusi kuzopiwa vehicle license kana musina kuteerera radio license. Ndomutemo radio license. Ndomutemo usati wapasiswa. But mutemo wekuti radio license inofana kuteererwa uripo ende wagara uripo. Kana munhu asina radio license anoitwa sei? Anotenderwa kwanzi ateerere. Kana asina like zvandina mari yacho handina unondiita sei? Utsvaga kamari mutenga. Kana ndisina. Utsvaga mari. Handina. Ore chimbopaka ipapo mutsvage mari. Ndichipakirei? Mutsvage mari license. Kupi? Handisiye kuti mune wana